ndakasangana naro ndinoitwa kamusima wadzo ndakasangana nerimwe dambudziko ndakasangana naro mumusha uhari hwange mudzimai musi wa1 September ndakadamuendesa kuchipatara musi wa2 aibva adzoka manheru ako musi wa3 ndakazoona vanhu ava mwasikati ndibva wasvika mumusha mangu wasvika mumusha mangu ndakamusana nawo mukicheni mangu wanga uri 10 vanhu ndakazosumuka ndikasiya varimo ndikazoenda kwakarara mai achihwara ndasvika kwakarara mai achihwara mukororo wangu uri apo wakanditeera kugona andii akati nyaya iri panapa vanhu vari mukicheni umo vanonamatira mvura panapa ini ndobva ndamuti unoti vanhu vari mukicheni vanonamatira mvura panapa avo vanhu handinamati nawo ini ndingonamata jekensheni avo vanhu vange kwamwasha ini ndiri kutoronga kuti vanhu vejekensheni vandibatsire panapa iwe wakutaura kuti vanhu vari umo vada kunamatira mvura panapa hazvidini hazviiti ndiri kutoronga nevamwe wangu kuti vakwanise kudini uya kundibatsira panapa kubuda wakaita mukomana uyu kuenda kukicheni ndakatozwa vanhu vakutoimba kukicheni ndakabva ndabuda mamwe namai avo bva ndaenda kuseri kwekicheni padhuze pane mumengo uripo pakaza kuchera kudai saka pavhari pacho pane mumengo uripo saka ndasvika ndagara pavhari paya wakaimba vari mukicheni muya wapedza kuimba wakazobuda mukicheni imomo wachibva waenda wamai vari baba vana kuenda ba wamai wamwe vari apa ndiwo wakaenda kubhedhumu wakwe nemudzimai wangu nekapu yavo yemvura maoko saka izvo wakaita waimomo handina kuzviziva semuromo nahandisii apo wakadzoka wakazobvunzwa ngewanga wasara mukicheni kuti wamwa here mvura ndakandichizvizwa izvozvo zvikanzi wamwa mhutu nhatu handi muri kuona ini ndochiti vanhu ndamusana nawo inini ndini munhu wepamba panapa ndini baba wepano handiti hapana umwe ndamusana nevanhu wavo watadza here kunditaurira kuti baba isusu tanzwa dambudziko rekuti panapa pari kuhwariwa saka mwana yanyu watitora saka tauya pano kuti tikubatsirei wochizwa kuti ndingoti musanamatire kana kuti namatirai zvambofamba sei shuwa ndakasumuka mandaenda kwasabhuku zvaita vanhu vangu kumba kwangu ini handinofara ndicho nanga ndine pfungwa yekuti dai vakwanisa kuvapoporodza tombogadzikana ndonzwa chinangwa chavo kuti wakambonangana nezvipi azovezi pamwe nguva uri ndipomha kuti ndindakarova mudzimai waona kuti wandosvike wachinditaurira pamwe munguva mudzimai ungobva azofa saka regai inini tindosvike tichidini tichitoimba mukati memusha wangu ndopfungwa yandakafunga saka ndabva ndamhai kuenda kwasabhuku ndosvika ndotaurira sabhuku uri kuti ndakawadaidza uri ndakadaidza unonzi chitawa ndikataura naye chitawa kwanzi wakabvuma azoenda manje chitawa uye wakachizofona kuti tafonera kwavakuru vedu vechechi wati kwanzi hazvina basa vaizvimadini zvomaita zvakadini zvakanaka ndokuchiti kwanzi zvakanaka zvekuuya mumusha mangu waisvika iwo waitoita chechi handina mati nawo kana dai watori wamwe wangu wechechi wangasvika waidaro here handiti wangosvika tiitaura tine masoko atinotaura tozosvikira pakuenda pachechi saka zviri kundoamba ngekudaro zvadini iyo pera yaani mwashai mukomana wamwana wangu uri apo ndakazoti kwapera mazuva ndazotaura newamwe wangu munin'ini wangu ndikati enda ndaidzire mukomana uyu ndine pfungwa idzo ndiofunga kuti ndimunyasi kubvunzana naye kuti chakangoitika muzuya chimbori chii kuti vanhu wangu uya iwe wakabva muna ndiri muchibva waenda mukicheni vanhu vaibva vatanga kuimba chii chakangoitika ipo munin'ini wangu wakazokera shuwa aenda kune mwana wangu wakauya achiti kwanzi enda utaura kwazi handitongwi ndiweba ngemunin'ini wangu uya wai mwana adaro zvikasi ndizvaataura ndikati hazvina ndaa wakapera mazuva mairi retatu mwana wangu yakazofona zuva roudadizvi zuva rechitatu vaafona akati ini ndinonzi Amos akati iwe Amos wakatuma munin'ini wako uko ndiri nini uchiti iwewe uya kuno titongane titongane kunoko hazvire kuti inini ndakanamba kutongwa ndiweba asi kuti chakaitika ngechekuti ndakatanga ndikasvika padhuze newewe ndingokurange kukunera ini ndokuchiti kama mwana ndikuti pamwe nguva wakudzoka apo ndakatuma pamunini paya apa ko zvakutisa muromo wakadai inda kana uine pfungwa iwewe kuti pamwe ndikauya apo uri wewe urabvunza ngezvane mwasha zviya wana mwasha wakakutaura kari kuti enda kuongoda iwe uri ugarirei inini masamanisi ndakatoamirira masamanisi acho ndakotora achiona kanga wandi masamanisi wana mwasha hawaendiyoba ndini ndichaendayo asi nhasi ndinoabva ndaziva kuti masamanisi ndikushamisika kuona mwasha wari pana waiziva hawaendiyoba ndini ndichaenda ini
zvakaita nyaya izvo akamirira namwazvo andi amene ipo baba kuti ndiani apa ndakandozwa kutoimba mukishima kuti ndiani pamusoro imambo ndidaro rose ndinoti kwachitawa ndinomanzwa runzi chitawa right zvakaitika ndezvekudai chainge chiri chitatu painge paine musangano wamudzimeni wokunyoresa pfumvudza aiwa ini pandirakuongo pamba pemurume makasvika ichokwadi muchisvika muchiite takasvika pamba tatambirwa baba iwavo ndo wakatitambira watitambira bva tapinda mukicheni ndiwo bva watotanga kutitsanangurira marwariro owakaita wachienda kumozambique bva wazotsanangura nekudzoka kwawakaita bva watotsanangura futi marwariro akaita panduda kuuya kwenyu mukicheni kunasanctionwa ndiyayo hamungangobvi kwamuri kubvaka mungosvika mototi mukicheni memurupfee munhu wobva atotanga kutaura kuti ndandi kurwara ndiri kumozambiki imimi kuti muende pambapa makadaidzwa ndiani isusu sekunzwa kuti akaita tavanzwa urwere ndiyo atanga urwara ere mai munhu wenyu ere wechechi mwanamata namairi saka kana musinganamati naye nyaya yenyu kubva mapinda mukicheni makawanda kuti yakonamatira munhu asi kuda hake yange iri yei ndihere mwana wacho wamaiyo asi mwana waka mwana wenyu ere anopinda chechi ipi atona matina oba amene kuti zvakona kuba aiwa ini ndichandida kuzwa ndechekuti imimi kuti muye mukicheni pamba makadaidzwa nani isatina kudaidzwa patimi mungaenda here bambo kuti mubambe munhu kungosvika udai motosvika makawanda udai motosvikaadini the next thing matomubedroom nemvura mambonga daidzwa hatina kudaidzwa chakaitika ndechekuti potani tiri pameeting uyu mukomana mwana wau anga aripowo pameeting saka akafonerwa amai avarwarisa ndo zvakaitika saka afonerwa kudaro aenda isusu tanga tiri pameeting tikazonondono handi tinoona chi mumwe wedu munoona mata nayo hatina mati nayo muruti pameeting ipapa paine chechi yamwazhabadzira akweti saka wamuwesa wasei wasina kuuya makazoendeze chechi maingira ndanga aripi maroma anga aripo mamethodist anga aripo maapostoli pamaranga anga aripo nechii zvese wanga aripo asi mubva mangoti nemadzimai muri 15 ngatiende munhu hamuna mati naye dei akazara kuiswa munambo maimuisa here munambo murasiri wechecheni makamboti gogogoyi here zvemeke muri kupinda muyadhimawa mati gogogoyi mukadairwa here wakawanda wachoniwa pana tete wacho nyaya iri kuti muridzo yemusha uri kutaura kuti maakuya mukicheni mangu handina kudaidzai the next thing matokubedroom handina kudaidzai maakutopa mukazi wako mvura handina kudaidzai mungona pane nyaya mvumo makaipiwa nani baba nevamwe venyu mose mupinde mumusha mumuridzi muchiita zvese nyangwe kana dai iri hama yenyu munoti gogogoika panongopinda pamusiri menyu ungambewa iri kupinda mumwe neusiri wayo because inini parondikatyamadza ndepekuti mururi takangozwa tiri pamusangano kuti parwariwapo pari serious zvomanzwa kuti pari serious saka imimi mamuda koodini kuti pari serious wozi pachiwanuka kana munhu ari serious achatodi kuonekwa but imimi makamborika tiende chechika tiende ndo pane nyaya ipapa wozi uyu nyaya yake hainei nechinamato chenyu nyaya yake iri pekuti ini ndinopinda jekenisheni wanhu vaifanira kuya kuonamatira mukadzi wangu ijekenisheni asi jekenisheni haina kutouya ba imi makangobva kumusangano kwamamuri kotoyamba makotozadza kicheni kototanga kutoimba mapedza uyo nekubedroom
nemvura dzimwe dzinoziva yange inobamba musana pemakandomira baba titi gwagwagwagwa pamba pemunhu apasvikwi nemvura muchisvika kunopa munhu ari kurwara asiri hamenyu Sinangura maitikiro zvakaita mukatsanangura muridzi haadiba zvamakaita nekuti zve mungadai makaita baba ndezvekuti muchisvika pamusha pemunhu ngadai matanga kutobvunza kuti baba mushure panapa ndeya hazvidi kuti wamuziva munosuma bari maitira vakaita pamusha pemunhu pane munhu wakatonga pasina munhu dai wakati gogogoi izwai bambo izwai bambo zvekubva pamusangano ka hazvikupiba mvumo yekunopinda mubedroom memunhu kana mukitcheni kana muhozi kana mubathroom munopinda mubedroom memunhu wekuti mazobva pamusangano baba wacho ari panze yakabva afa maita sei asi mukitcheni kuti ndiwo wakati kitcheni yacho ndeyenye aiwa ani mama angopinda uyu murume uyu izwai zvataura wati vanhu vakauya mukitcheni muva maomberana muva maita sei iyo vabuda vaenda kugara kavhali kati kavhali andakaenda kugara pakavhali kubva asiya muri mukitcheni mautotanga kuimba mazobva ipo papo mauti azi wadini zvikazwa kuti kadya katatu mubedroom wamwaire mvura ende kapu yaitobva mukitcheni ichienda ikoko uyu ndozvari kuti ya masimba ese aya mawana ndikaenda kwasabhuku ndapota hangu dai mati vanhu vaungane apa timozwa kuti simba vambodionepi wari kundipumhera kuti ndaroya mukadzi here ini ndakaenda katatu ndaida kudini ipo mangoti vanhu vakatera zvichisimba aiwa pane baba aiwa zviri kuitika pachangamire pane vangaine angaita overpower pamba ipo baba umwe wechipiri saka ndiri kuona kusimudza muoko uko mupe chance mukoro wangu ndiye ndutaura ukabva mubhedroom akaenda kuvanhu vatoimba haapindi mwasha mashokwatara baba wangu aya amai vakarwara chokwadi bruce mawadzi amai vakatanga varwara musi wa20 20 ndikati amai kuboaona musi wa20 vari musi wechipiri ndakazofonerwa mai wakarwara musi wa1 uri musi wemandi uri kunyepa ari kunyepa musi wa1 musi wemandi musi wa2 musi wa3 adokiri ndabaripo pane kadokiri riripo rine madheta nyaya yangu akaunza vanhu awa mukitcheni ndiani handina kuya nevanhu inini ndikokumbira vatare vanopindurwa mubvunzo inobva kunoko vanhu vakauya nani ndopati nyaya yedu vanhu vakauya nani saka haunei nawo kana usinei nawo chigara hawapinduririmba kozi nyaya yedu ine chekuita nekuuya kuwana baba mwana andi akaunza vanhu saka vanhu vakauya titaure makaunzwa ndiani uya taurai pamusoro yechangamiro pamusoro yevakuru vese varipo pamusoro yevanhu vese vari pano inini ndakandisipa mawadzi ndini Filipa Simbi ndiri munin'ina wamai wairwara wakauya kuonekwa saka inini ndakamira pano ndinoda kupupurawo mazwiro andakaita nyaya iyi sisi wangu wakarwara wakazouya kumba kwangu wasvika kumba kwangu wakasvika nenyaya iyoyoyo wakauya ukobata maoko kwangu inini saka wakasvika nenyaya ipi nyaya iyoyi yekuzi kumba kwandabva uko vanhu vekwamwazha wakauya zvandoda kuzvizwa ndinoda munhu akaunza vana mwazha ndiri kutaurawo pamusoro changamire ndiri kutaurawo kuti havana kuunzwa ngemunhuba asi vona mwazha ava tisava vachitaura kunoshandira mukomana uyu mavadzuri
unogarisana nevanhu ava plus pana tete wavo avo mukunda mawazi avo vanonamata naana mwazha avo saka pawakazwa kuti maikurwara hawana kunzwa ngemunhu va inini ndinoenda kuanglican izwai mbuya inini ndinoenda kuanglican asi kuanglican zvatinotoita kunotoanaudzwa kuti mufundisi achatendera kusection 4 musi wetuesday newednesday achifambira watendi wake handizo kana kuti achifambira chii warwere handizo ivi nyangwe ariko komufundisi akazwa kuti mai Mutasa uri kurwara hazvimbomupi mari ramire kusvika mubedroom bangu obva gara mujaini obva amwa mvura uye kubedroom konamatira mukadzi wangu hakuna zvakadaro hakuna zvakadaro imi mamusipo mutana zvamakazwa garai pasi garai pasi garai pasi garai pasi mbuya chibatsirai dare riri kuti garai pasi mamusipo pamurango mai wacho ari pedo kupiwa ngoroshi aiwa butizve uyu angarurwara anachanoziya avanhu vakapinda mumba memunhu ndo vanofana kutsanangura kuti kana iri apology mokumbira koza pane imwe tsanangudzi inokupinza mumba memunhu tisapedzere nenguva ndii iye babo yanga atobhama echwatsanangurira kubva kwetakaita kumozambiki zvikasi ndinga ndatanga ohwarengina sihosheka zondapana mai vakahwara zvisikaiti vakuchitsanangurira saka uyu wakajuya baba kufoni yakabharing ari mukicheni yobvabuda panzeni okuzopinda kuhospitari uyu komana wakabvaruya vakati baba vanhu vari kumba uko vati kasi dzikukumbira kuisa vamunamata zvikasi ndivazvikuzaugwa kubvunza inini ndikati hapana chakashata apa handiti wanhu wauya kwaumba here ndobva apindura mukomana zikazi ndawana mata zvechiwa ndakazova kunamata wanamata kuda kuti iye anga atori nemu pakabuda mukomana wakabva ati inini dakwenda kodaidza mai uye anga asodindula kodaidza mai unobatsira usiriwe kuchechi kwedu saka ndiye ndikuda kwenda kodaidza saka nii ndaudini ndokwandakwenda zvechiwa wakaenda ikoko awa obva uchizosara uye wakachizira kukicheni awakati baba ende zikazi baba nini mune kwamkwenda aenda daro koko awa ndiwo pakabhani awa ndiwo akabhasa kuti ndiyo achizoti ndiri kukumbira kuti mumbondipiro maiyombo rati aura tete handadzira baba ndiri kukumbira kuti mundipiro maiyombo ndiani ndiye mukomana saka tete uyo kabva uya nemvura nemukunda uyo agarapo neawa ndokauya nemvura mainini akati mvura yakacherwa saka munotaura kuti nguva yese mamusungwa mvura mvura ndidunye baba kubva pandakaita kuwana namobvira ndamuna asi mukomana yemuti watakatadza kukupa mvura izvo handichazviziva saka sei akaprefera kuti mupiwe mvura nditete imi mwana wenyu chaiye aripo tete ndikuna ngoti waibvunza asi tete ndodini waitobvunza kuti mai mvura ndikata mvura isudini maisundinakira saka atetokwaya nemvura iri muchiipi saka muti tete makamwa mvura yana tete bcause mafunga kuti yanamatirwa ine saka wakauya nemvura mainini nyaya kukiriniki muchaenda kodini kotengeswa madripi akana kuti akusuma murikufambiswa pamukuru izvozvo yanga kanaka sterekiyo yanga iri yambiro yakanaka chaiyo kuti hamusungwa mvura asi nyaya yedu iri pekuti akauya nemvura ndo pane nyaya yedu ipopa kuti even kapu yemvura inoda uri 5 eri uperekedza even 3 kapu yemvura inoda vanhu vatatu eri utakura mabedroom anokosheswa nani vamarara mudaini wakabva kukicheni ubva wapinda munamato wakaitirwa kukicheni anyway taizwa nyaya tingaswera tiri kunetseka right bambo mazwa vanhu hawana vanhu vakavaunzapo nechii zvese mazvizwa asi hatitadzisi pamwe kutopora kwemukadzi wenyu ndiwo
Pamwe kutopona ndototara shuwa. Pamwe miraizo hai usapikise changamire kana vari upa. Asi vanhu vaita zvaita havasi kuramba utokadi. Wakakanganisa. Saka zvako muri imi matiti chidini nawo vanhu. That's right. Mamuri dei. Yes. Vanhu wakandiwadzisa pakuti inini ndakaenda kwasabhuku pane zvawanga waita handiti. Waibva waramba kuti ngaende ukaangoda. Ndo zvaipindura vanhu ava. Ndikauya netsamba panapa yakanyora sabhuku kuti vanhu vavati vanzi ngaende ukaangoda. Ndio tsamba ndakauya naye panapa. Ndo pakandiwadzisa vanhu ava. Dai takapedzerana kwasabhuku saka ndakaenda kwasabhuku inini. Kwakuti titaone tiri kwasabhuku isakasvika kuno kuba. Wakandiwadzisa vanhu ava. Wakandiwadzisa vanhu ava. Sei maita ora langu yakadaro. Munhu ari baba sei nawo. Ndakuruda kuti chii. Munhu ari baba pake. Vanoda baba pake andizvo. Imoto enda kwaunoda. Iye pari baba pake. Mamuripo ere mumba pano akapinda mumba. Oh. Sei maita ora kuti enda kwaunoda. Tinoda. Saka akupenga. Sabhuku. Tinoda. Pane tsamba yakauya panapa ndakauya naye yakanyora sabhuku iri panapa. Kune sabhuku wacho kana zvadari ingotomiswa nyaya yacho yozotosumira umwe musi sabhuku wouya kana mutatu sabhuku musapedze nguva ke kuramba zvamaka musapedze nguva imi sabhuku ingomiswa nyaya yozouya umwe musi sabhuku wouya sabhuku wouya watsanangura panapa sori kwakanaka muchitendera kumashuro zvinhu zvekugarisana inomiswa nyaya iyi sabhuku wouya ningotakura sabhuku ndichiuya naye nyaya ikamiswa topuwa dhedhire mberi hakusi kuroverera vanhu vandikutaura chokwadi vakaporera kuchipatara ndakazotanga kuenda kuhodhitare vanina undakabvisa mari yekuti vakaponiswa ndonomwa chaivo ndakapindira nyaya musikazivi vanhu vakusanganisinozivazivanhu hamuchade mukadzi urokwani pamusoro imwe ndapitaurayo taura kwenyu sorry adira mpita sorry asi sorry aisi kumanikidzai pa sorry sorry makazunguka aiwa isisuka tetinela mozi ndani But munana kusa zimba zanu ngezimine matu. That's right. Isisu baba basekura ndisekura wangu. Mkazi wangu matazane zane kuti mkazi aita ora urumaita ora zvakadai chechi iri pakati azvinaona isisu iyi hame unogadzana sei mai wacho takagarisana kuti mbozwe mai yavo nababa vanogadzana Warutoda zvakasiyana nenyaya kuti papinda chechi pai pakati imi ndimi munombada kuchechi ikoko dai ndiri nimi tenguri yakavera zvimwe zvapera mudzoka kuvhileji munogarisana neukama hwenyu anditi narudzamai kuti ana panapaka ndimuchadzoka kudzimba dzenyu tiri kuno murupuruvhei hapana ava vatuka vachinzi shamwari kana unosapota chechi pamusha pangu yaimwe nyaya anditi munhaso yechechi yenyuko yamai yenyu asamuna matinayo inharo gara yenu pasi hapana zvemuri kutaura baba ndiwo ndatofunasa bhuku zikuna njanji nachitawa wati kuno wati bazoendai kumungoda ndiwa chindibasewo changamire wanhu wakapinda mushamangu waikangasa mushamangu ndiwaita sei akukumbira saka ndakaunza komuti changamire kuti mudibasire aiwa handisita sambachi ndoda kungotaura maererano mukomana uramba ari kutungamiri vanhu zvisina basa resuwo because zvimuda dai musi kusapotana zvese saita bai inohwaza kuti vanhu vanoramba zvavakaita inohwaza kuti vanhu vangoramba kuti waiteya zvinohwaza musasarambe muchikwidza ashaba sikamai chete nderengerewo zvakanditira mukomana wekuti zvii zvaakaita mukomana nani asi gumbo rangu rinohwaza ndikazvitengera ndikamapisa andi nenda zvisingaita mukomana uya inini vanapa ndakada fangu ne mukomana uya vanoenchaichai kuti hauna kuita bvunzangunadatendesa kukota awa ndiwo akazouya kutakota tiri kukumbirawo mukuru wangu handaita ndekowithdrawa tikaenda kowithdrawa nyaya iya futi nhasi vari kuya futi vanhu ivowo futi munogara mese ere nemukomana mukomana kutogara kumba yake ndofunga about case kubva pangu kusvika kwake
kuchaya baba. Munodiriza bhizi iri mwanerwa bhizi. Bhazi mwanerwa ibhizi. Iyangari. Chimusenzera here imi miye mwana. Zvino handizvo. Akakanganisa kuti. Urangu ishoma. Ndikati usadaro iwe kusima bakateri bhinzi apo. Asi wakamanikiza kusima kwapedza wazondiroera kuti atikona kuitonga panapa paya. Unoda kuti aunzwe ya iri seimwe baba. Kwacho vanhu hakuna kunhu wakadaro. Yenyu ndiye matogara manyoresa apa musati mai. Asungwe amirire yake kumunira inini. Saka mangarai kuti ndonya yacho chaiyo. ndakazoda kuti dzonya iyo kukoti iyo ari uyu akanga atoa pamba pangu teo ndapota mwana wangu sungwa nhasi ndio ari kufa kuimba fundo mangu vanhu vafuta Vanhu ava ndiwe kwakwa. Vanhu ava vanotaura izvi zvimakanzo vakati hatidi batisi takakupa zvimakanzo. Iwo vanhu ivava kupiro vedu. zvino whatsapp twazivaivinokonesa ari bati muri kuonesa pane macho mwana wangu akanditi vaze ndinoti muntu muri wangu pasike dzimba kudati wakuzike mwana iwe ushava wakadzipodza pagadhini yako mwana pagadhini pangu ini kwazi ushava wakadzipodza ngekuti waomesa bhinzi dzangu. Inzwai baba, iyo ndeimwe nyaya. Ndimunomesa bhinzi reka kuti munhu unomesa bhinzi. Inzwai baba, iyo saka mati baba ikatombo kuteereri vere. Saka mudara muroveri. Iwe Yaiwe. Tinomukumura izvozvo. Ndatida iso. Hakuna umiza makwenyu mutande kuna mambo. Alright, ine dzakawanda chechi yakaenda kopindawo peka pakati pezvinhu zvirikugara zviri kunetsa kare. Mumusha umu hamuna kuwirirana ko hamuna kuwirirana. Baba nemhuri hamuna kuwirirana. Saka zvandakutoita ndakuita kuti nyaya iyi kuti mugarisane zvakanaka. Anoziva magariro enyu no, it's okay, it's okay. Get to assist it to a bear mono. No, it's okay, Paganaka. Right, Zandavita. All right. Give me my dozen when you yekuza mubhadhari mukazi ganzo munoti hatiti zveganzo. Mada utoramba futi. Haikona uyu ari kusimudza kamuwanika jaketi kebhuruu. Munozwa rezutawa kuno. Achangama. Musoro imambo. Ndinoda kutaura ndakamira panyaya yataurika. Isusu takataura naishe wataiva tinogara ishe chidawa. Takatenderera kumaporesa akatonga ishe chidawa nyika. Isu takati kudaidza pamazita kune kuna kusiyana. Asi isusu kuna ishe tinopa chine chinonzi chipo. Saka gore rega rega tinotoisa chipo. Chinotopeta mari yavanochaja iyo kuti iganzo munharaunda. Tinoendesa mari. Handizivi changamiro kana vasingazvizivi. Gore rega rega. Takatanga kushanda naishe tichiendesa direct kuna ishe. Kusvika ishe akura akazotivetera zvikanzi dzirai isai kuna sabhuku wenyu. Musararame muupenyu hwakapfuura. Ishe chidawa nyika wamukutaura nezvaari 3 years now. Gore rapera takaisa kuna sabhuku mauri.
makazochinjirei kubva kuna Ishe kuchienda kuna Sabhuku? Ishe akuru wakazoti kuti murambe mushiya kuno chiendesai ende Sabhuku yemaora iyi makaenda kumushipa maora muchiti ndiani? takati chipo chekwaishe ichi iye akazvita here? handichazivi ndochangana. Aiwa, ndinoti mutaure nemazwi enyu. Makapa here maora zvekuendesa kuna Ishe zvasina kuti? Kuzobva pana Sabhuku ndati makapa here maora chipo chaIshe chaasina kuchita? Kwete takamupa. Makamupa? Hongu. Kana makamupa mambonyorai Samoni kuna maora. Asi Samoni rachere maora hamuchamutongi inini. Inini ndini ndomutonga. Ngauye panapa. Zvakanaka isi tiri kuendesa kurenga akuya mari yaIshe iye ari Sabhuku. Ime endai moite zvinodiwa naIshe noti naSabhuku. Hamungamboti munhu ari palevhel yaIshe. Zvinhu zvamunoitira Ishe kokuitira Sabhuku. Asi Ishe uripo. naIshe ndiyo kutoti tumoti chiendesai kuna Sabhuku. Aiwa. Ishe upiwa pakaenderana. Because Ishe chinowa nyika acting headman chinowa nyika ndeuyu. Patinganga takakanganisa mabasa ekuti kubva pa5 apa hatindozochinja basistem yatairarama nayo. Ipapo ndofanga ndopana patinga wari ndine saka itsaidha mune zvinhu zviri zvekuita. Itsaidha moenda una maora mopirwe zvechipo chopakaendesa ikoko muendese kwaIshe. Kana kuti kana matadza izvozvo ati handisisina ndakaiya muhamaiita yobva yachiuya kuno toitonga. Saka taona kuti pakafawo Ishe makore acho tichaenda kuti atipe 20 sapana pachanga mamungoendesa ikopisa. Saka imimi sechechi maimboenda kuomutsa here Ishe wedu? Zvese taita mabasa taenda kosenza zvese mabasa atitawo pana Ishe muhanga aripo mukuru. Patika my problem ka Ishe wafa wabvaiswa muIshe muhamati nekuti Ishe uyu wafa hatichaiti zvotoitira Ishe. Because chamuri kuitira hamusi kuitira munhu ba munoita position yaIshe. Ndoza ipapo bhozi Ishe wakuru wakanga wakatimisa kuti chiudza iri henyu. Ndosaka kana kuno kumusisa itowo futi ba. Hatinoita mambo ayo. Alisanambokuona mngu yako ndisakurire. Hatichatouya tinenge tinauya. Hatinouya yopa mwazvaiuya smart everywhere. You are not smart because inini kandiuchema ke. Hatinogadzirisa mambo tichataura navakuru. Right, anyway Bdara. Nyaya ine vanhu wabvuma nyaya yako saka muri kuti wabvuma here kuti wakanamatira mvura? Aiwa, wabvuma zvese wabvuma. Zvese wabvuma. Vanondipa $50 yekupinda musha mangu. Kanganisa musha mangu vandipe $50 ndiwa chaji yakawanda ba. Vaonera musha muda kudiki. Asi muchiitirawo muchizoziva pekuti hamuchazivi kuti mvura iyo ndiyo yakaponesa here kana chakaponesa mukadzi. Aisiriyo ngekuti waningini wanga azobvisa mari yakaendeswa kuti mutare ndiyo yakazoponera iyi. Aiwa, mochizotsvagirawo bambo $30. Musagiriwo $30. Right, endai nyaya yapera muhamanyoresa. Right, next ande. Sofia Manyangadze. TV, inonakidza zveku